aiwa aziva iroro handiri kangani uri kangani zinyora zuva rasingakanganira uri kangani iroro handiri kangani saka pa 25 apa pane mashort time here kana kuti nemanight aiwa mashuti mashuti aingori mashuti saka short yako waipa waiti gagaga waitarisa nguva dzacho sei waingoona kuti yatopinda zvatopera ndaingomeka short akasire kuchaja akakasira kungochaja ndotozoti akutoita otopedza patika pane mumwe mukoma pane mumwe wekuti haakasira achaja umwe wayo yakarova congo dust netumapawa akaruda short time iworo bosi pane pakati romenzi yangu inini ndaimake sure kuti ndazombotisina kuti romenzi yacho ndiri pibhatani rawaipresa iwe unyama ane congo dust anokasika chete aite wejongwe mari muhomwe unogona kuti paunenge uchimubata paya unoyamwa kana munyatso yake uchiyamwa uchidai nekarimi uchipuruzira kunyange iyo nhengo yacho iyo ukabata unogona taunge sekunge uda kuyamwa asi usingaiyamwa ayo haanochaja iyoyo murume kana aroora ngaasuduruke pane vabereki otsvaga kwake ega kwekunogara nemukadzi wake nemhuri yake. Chechipiri, murume ngaasaite kurongerwa zvinhu nevabereki, kuita kurongerwa kuti kubva bhurugwa remukati mukadzi wako ndichati ini ndaitengerwa kubva pamapedzi. Ende handidi kunye ndakanyanya kurwadziwa nemba yangu nekuti murume wangu tikadanana tiri kuchikoro, kusvikira ndakapedza chikoro tiri vanhu tainzwanana, but paakangonditora kuuya pamba zvinhu zvese zvakangotanga kuchinja. Chiri chataurwa namama ndochaiteerera. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Mufaro wangu kusangana nemi muri Zimbabwe pano pa Sly Media TV, zita rangu ndichitwa Sokostina akana kuti Pelagia. Ndichifara kusangana nemi muchirongwa chedu a Bishu a lifestyle. Ayo chirongwa chinonakidza, chirongwa chine dzidziso, chirongwa chine zvakawanda wanda zvinenge zvichibuda machiri. Asi muzora nasi muri Zimbabwe ndisandapinda muchirongwa handisi kufamba ndega, ndiri kufamba na mukoma Sylvester. Tapfuma nei kana kuti asimbi yebasa ndio bemukana abasangane nimi wadiwa tariri wedu asito sangana nawo festival sangana nayo ayo Sokostina bari pano munokonza kuti Sokostina zvimari kose uchinzi Sokostina sei vasinga kuti kana kuti Yellowbone ndakambonge ndambonzi Yellowbone gore riya zvikanzi ayo vapfumbira kuti Sokostina nomndumira soko vakazongonzi Sokostina alright tikati vateni makanyizve tirikutendai nekulike nekufollowa mapages edu ese masocial media platforms edu paTiktok, paFacebook, paYouTube. Tiri paYouTube hatinyare nekutaura kuti we are the biggest online news channel in Zimbabwe. Tirimo muchirongwa Bishu Lifestyle. Tauya kuzodzidza chinangwa cheSly Media TV nemaorganization achoti chibvise vanhu kubva kutouchline kuti vaende kunochiitira basa ravanozviitira nokuti varimo mari asiri nemariski asingaperi. Ndizvozvo, thank you so much. Andikwanise kuwedzera mangonzwa zvichitaurwa namukoma Sly kuti the reasons are behind tichiita chirongwa. Regedzai ndisatore nguva yakawanda tichipinda. Kuroorwa kani akuna kungomhanya. Ayo eka. Wakafuti vamwe vari kuroorwa kani. Ngauye ndigare naye. Isu tato ana sekuru tikupota tichita kudai kwakuri kuzaita taiti masofa. Masofa.
Tikutaita masofa. Vanozodhauti kana vamuchikaganwa chamwari yangu. Chirikuitira chekuti vakuti awana munhu wake iye haasi kuda kuzonzi akatora munhu akanga ari kutouchline. Vanongotora nachinyarari. Tinoti zvakangonaka zvose. Isusu taita pedu. Tatumwa tinenge tabata basi. Isu hatisi chirongwa hatitange chirongwa. Nokuti pakasangana vaviri unozoti nyaya dzacho hadzipere. Regai tidzoke tipinde muchirongwa. Mune Zimbabwe tinewo musikana wandakagara naye pano. Musikana ariwo mukati mebasa iro. Regai ndimupe mukana atangewo nekuzviintrodusa kuti zita rake anonzani. Padi yako. Udare basa rikati paiko kisha. Makadi mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndonzi Nokutenda Magari. Ndine vana vangu vaviri. Vana vako vaviri. Nokutenda Magari. Ndakudare basa. Ndokoshandisa Noku iroro. Unova Noku. Ndoto paiko kisha. Inga zvakanaka. Zvakare tisatapinda mugodi tazisa vateereri kuti pachirongwa chinechi tinotaura zvakasiyana tinotonyadzisira asi hatisi kuti kunyadzisira kwatiri kuita kuentertainment asi tinenge tida kunatsoziva kuti imimi pamune muchiteerera chakangofanana nachakafukidza dzimba matenga. Teererai muri pakasiyana musina vanyarikani varipo. Vamwe tinoziva kuti vari kuona pabig screen, vamwe vanonzwawo zvavo pafoni, vanoona pafoni voisa ma-earphones, vane vachionawo pabig screen mobva maskipa. Chirongwa ichi chiri pavideo on demand platform yekuti kana mazuva nhasi makatandara nevanyarikani aibomirai kuchiona asi mozochidzokera maamega. Unozodemba kuti dai makandiratidza chirongwa ichi kudhara nekuti newewo uchanakirwa kudzidza futi. Edutainment irimo muchirongwa chinechi. Thank you so much. Tichidzoka zvakare kunewe Noku. Chekutanga mubvunzo wedu ndeyekuti Noku, tamuti mukurukura uchinyatsofamba nesu. Chii chakaita kuti Noku iwewo utange kunopinda mubasa rekutengesa muviri? Upenyu hwako zvanga zvakamira sei? Achipindura ipapo futi abva nekunaka kwese kusiyana siri mumba. Ndizvo zvona kuti ndambotora magirasi nekunaka ikoko. Sei usiri mumba. Zvakaitika inini ndiri munhu angakatoroorwa nemurume wangu tichitowirirana tichitogara zvakanaka. But ndakaita dambudziko rekuti taigara pamba pavamweni. Saka vamweni vangu vaisandifarira. Uyezve vaida kuti mwana wavo achishanda anenge achivatumira ivo mari. Ivo vakatumirwa mari avatenge chikafu, taigara nenzara pamba nevana. Zvizhinji ndaitozvionera ndiri pamba ipapo. Even mabhedhi chaiwo evana vakanga vasingadi kuti atorise vana mabhedhi. Saka zvakazosvika pakuti akabuda kunze kwenyika mubva anoshandira ikoko. Ashandira ikoko dambudziko iro rakaramba richingoenda. Hakuna kana munhu weukama aikwanisa kuti avatsiure nekuti vese vaivatya mufemili. Ndimai vaive kuti chavaitaura hakuna kana munhurume aigona kupikisana navo kuti aiwa izvi hazviite kana kuvatsura kana kudi. Vanhu vaingoteerera vongosiya zvakadaro. Murume pachavo vairova here zvokuti vanhu vaibva vatya? Kusazivawo but vaingoona kuti vanhu vaitongovatya. Chavataura ndo chaingoitwa ichocho. Ivo wapedza watovatya kuti? Mazuva ekutanga ndaivatya. Mazuva ekutanga ndaivatya zveshuwa. Because I remember rimwe zuva randaitoti vachipinda mupaseji kudai ndakabata mapilitsi akadonha pasi. Kunzwa kubvunda kungovatya. Saka wakazobva sei pakuvatya kuzoti shasha? Takazoti takazongoti nekugara kwataita munhu aitaura aiwanza kutaura. Saka kazhinji vaiti vakataura ndaipinda mumba ndochema. Ndakagara ndiri pawadhiropu ndochema shungu dzopera. Mashoko neupenyu hwese nekudemba kufunga kuti dai murume wangu anga aripo pamwe zvingadai zvisiri kufamba mufambiro wazvaita iwo wekuti pamba maigara nenzara haubvumidzwi kana kubuda gedhi. Ukabuda gedhi chero kuenda kana mumashops chaiko waigona kunzi aenda kunhura. Hapana chawaibvumidzwa kuita, zvese vaiita vega. Pane mashoko eda vakambotaura vachiri kurangarira neamweni zvako asi mashoko anzi shoko harivhekwe. Haunoti pamwe ukamboafunga chero wakatarisa vana uchiziva kuti ndokudzidza kwawakabvondomboti vana imi kwamunobvawo futi. Mashoko vaitaura akawanda. Tinotorangarira mamwe mashoko avakati
vaive netsika yekuti vanga kutora vana vorara navo mubedroom. Saka rimwe zuva vakati vaine mwana wangu mukomana ndokubva vaita kumuburitsa zvehasha zvikanzi uyu ndaifunga kuti kachaziva secret yagogo but akaita torai mwana wenyu handidi kumuona futi muno ende bhondi yavo naye kubva ipapo nanhasi noona kuti havana kuzombobvira vakamufarira zvekudaro. Nanhasi ndinongotambura ndinototambura nazvo kutadza kunzwisisa kuti chaiva chii. Amwene vave nemuroro wavaida here kunze kwako? Murume wangu angari ndiye mwani. Umwe mwana wavakabereka vakamubereka neumwe murume but vanga vakasiyana futi ndokubva vanomudhamba kuna baba wake. Saka baba mwana uyu vakamurera vasingadi kuti azive mai vake. Akazotanga kutovaziva atopedza chikoro but akasingambouye achivaona zvekudaro. Saka chipo chekuti murume wangu inini ndiye wega mwana wavaitotarisira paari. Twemburi nevana 2. Kuve vaita anovakanganisa chii? Haisi nyaya yako zvako asi tiri kudzidza. Vaita anovakanganisa chii kuti hanzi mwana wavo? Mwana wechituyu? Handizivi. Nenyaya. Handizivi. Wakazobva sei manje kumba ikoko? Pakaenda murume kunoshanda kuSouth Africa. Vaisada kuti ndiende. Passport zvese murume anga akanditoresa. Achida kuti ndigoteera kwangari. Asi ivo vaisada kuti ndiende. Ivo ndivo vaikwira vachienda kwaari. Vonogara kana 2 weeks vachidzoka vachikwira vachienda vachidzoka. Saka pakazoita time yekuti ivo vanga vasisaendi vagara kunoku. Ndo kuchiti vauya kunoku vashifta zvinhu zvavo zvese vatuta zviri kunoku. Ndakazoona vakutanga kuti iwewe unofanira kuti ugadzirire uende kumba kwenyu. Iwewe unofanira kugadzira uite uende kumba kwenyu. Saka indairamba kubva kwese ndaiti torai mwana wenyu auye andidzinge pano nekuti akandisiya ndiri panapa. Iye murume kuti ndichitaura naye ndakona kungoita achindiavoida pafoni. Inini handauziva zvavaikommunicata naye vachitaura naye. Akanga akundiavoida pafoni kuzosvikira tisisatokommunicate nemurume. Mai vacho ndokuchitidedzai hama dzenyu. Ndakatodedza hama dzangu. Vakatouya zvikanzi presence yemwana wenyu panapa ndichaikwanisa. Ngaatorane nemhuri yenyu muende. Kana murume wake achimuda kwekumuwana anokuziva. Ndomabvira ndakaita pamba pamwe vangu ivana. Murume anga akubloka here kuti usakwanisa kutaura zviro zvataurwa namai kunoenda here ndodii? Kuvana aichengeta here? Ipapo mari aitumira mama. Saka akatumira mama chikafu vaitenga asi vaivharira mumba mavo zvekuti isusu nguva zhinji taigara nenzara. Unofunga kuti mutemo wakauya sei kuti mari inouya nekuna amai ichibva kumurume wako unopinda mugumbeze naye? Unotadzawo zvinzwisisa nanhasi handii. Ausinganzwisisa pandiani? Murume wako here kuti nditi amweni? Ivo mama. Murume wako ndiye ari kutambira mari, ari kupa payslip ine zita rake, iwe zita rako anokuziva nokuti akakutoresa passport. Aisei akanga asingatumire kwauri straight. Iye pandakamboda kubvunza nyaya iyi aiti mama vakati iwe uri mwana mudiki unogona kudya mari nevabereki vako kana kungospenda mari zvisinganzwisisiki. Saka inini ndine munhu mukuru pamba, ukatumira kwandiri ndotenga zvese zvine zvichidiwa. Nekuti aizoti paaiuya kubva kuSouth vaikuridza kusadza zvinhu kichen unit. But zvichipera kana kuti achingoenda wotanga kubvisa zvese wopimba. Alright, wangori mwana mudiki zveshuwa vari makore mangani? Ipapo because ndakarorwa ndine 19 years. 19? Tingati waida zvinhu ziterekeri kuti 19. Singawega. Kuri kupusa. Santaura. Zvoda wakapuwa mukana waizoda kurorwa ane chii? Kana 28. Nenge wanyatsomachuwa wakuzivawo upenyu kushanda zvese. Chaukaona chakashata pa19 pakudaimba chii? Pfungwa dzangu dzichiri diki. Saka imwe nguva vanhu vanotora advantage yekuti haugoni kuzvimiririra pazvinhu zvakaipa zvavanenge vachikuitira. Haugoni kuzviramba, haugoni kuzvibvuma, unenge uchingorwadziwa, uchingoshungurudzika. Iwo kuendawo dzimwe dzenguva like ma-early marriages ane chinovapusha munhu chinopusha munhu kuti apinde kuma-early marriages.
iwewo une factor here yaunoti inini tachokwadi handisingadi asina kuda kwemararamiro nemagariro andanga ndichiita ndakaita kuti angorega ndirwe 19 chii chakaita kuti vabereki vangu inini vakanga vakasiyana. Takakura namai baba pasina, saka mai vangu vaitengesa mapepa bhegi kuti tiende kuchikoro tipedze. Saka ipapo ndakatonyora form 4 yangu ndikatopedza, but kuti ndichinotora maresults papasina mari ndikaita dzinenge 2 years. Saka murume wangu uyu taigara zvazvo kuti mumwe kulaini rekuseri mumwe kulaini rekuseri, vanhu vekuti taitoziva pamba pavo vachitori vanhu vaizikanwa kuti vanenge vanhu vari well up. Saka ndokuchiita pfungwa yekuti maybe ukaroorwawo kubeta family iwo nemunhu wako muchinzwanana unokwanisa kuzogona kuenderera mberi nezvimwe zvinhu zvaunga uchida kuti uite. But wochizoona kuti still waita pfungwa idzodzo waenda hapana chakabuda. ndo chakaita kuti upinde at an early age like that. Baba vaive kupi? Baba vangu vainzi vakaenda kuSouth Africa, but panguva iyoyo vainzi vakanga vari kuSouth because takatapedzera kuona tiri vadiki. Ndokuzotanga kuvaona pandainobvisirwa inini pandakatanga kunovaona baba vangu. Chokwadi kuti vaive kuSouth? Kana kuti vaive kuSouth Kutaura kwavana hapana anonyatsonzwisisa because vanonzi vakangoita time vasipo. Unonzwa sei kana baba vako vasina kukuchengeta Zvinorwadza, zvinorwadza. Unoita seuchavatorera ndiro yacho kuti aiwa, zvinorwadza. Wakamboona here mukana kuti uzvitaura mwe kuti maive kupi? Mhasi Vanoti ndaive Masango iko kunana South Africa, asi hapana vakangoya varivo. Unopedza zvavo Jona chirongwa kuti chikuru ipapo panhau dzekuti panyaya dzepfuma munhu anenge asipo zvakaenda kare asi wozongodzoka papfuma tichada kuzopakurukura ngatimbofamba neyanhasi tanzwa nhoroondo yekuti wakapinda sei chichada kuzonzwa kuti iwo manje ukaroroka zvakanaka ndofu hamboine ndo vakakubuditsa mumba wakazonotanga sei kunopinda mubasa iri kusiri zinaunotanga musika wakafunga kuti ndorisota ikoko. Pandakabva inini mai vangu vanorwara nechirwere chemwoyo. Munhu uya wekuti iye zvinezvi havana mabasa mazhinji avanokwanisa kuita kuti tingatiite tichabatsirana pakushanda. Nguva imwe chete vana vanga vasisaende kuchikoro wakuda kutsvaga kuti ndoita sei. Hama manje like dzekwamai iko kwandakakurira, munhu akanga abva pamurume vanokuita kunge munhu akashoreka stereki. Even ukada kuvafonera vamwe havatodairi mafoni kana kutokata unenge wakutoita kunge munhu anonetsa zvokuti. Saka nekuzoona izvozvo nekuti chero ukashanya une uchingoona treatment yavo unenge uchiitwa yakasiyana nemunhu auya nemurume wake kuhama kuyakuya. Saka pakaitawo imwe shamwari yangu akanditi iwo uri kuswera uchitambura kudai, dai uri umwe munhu uya timboenda tese kuJongwe, tinongoenda ungonomira hako uchingoona isusu zvatinenge tichiita. Zveshuwa ndobva tagadzirira bva taenda tese, takatonosvika paya ndobva tatomira pane pakamirawo vamwe vasikana. Pane pamwe pekuti haumire ipapo, pane vanenge vachizviti tisu varidzi veipapo ikoko. Saka isu takanosvikomva tanomira kune rimwe saidhi ndokutoona varume vanenge varipo vachitokutarisai 1-1 afarira munhu wake oyo achitomutora. Saka iye anenge akatorwa kanenge ka4 ka5 kana ndisiri kukanganisa panguva diki diki yandandinayo zviri mumaziso. Tagara iye haazoite zvekuedzesa ari ipapo, akangoita tageti imari yanenge achida, tototsvaga kamota takutodzokera kumba. Ndokuti futi achiuya achiramba achidaro. Saka ini ndikuona kuti every time unenge uchingoita zvinhu zvese zvekungonokumbira, ndokumbirawo $2 iye hauchakwanisa futi kuidzosera, ndokumbirawo chakati. Ndopandakatotanga kupota ndakutozvipractisawo ndichienda naye, but pamwe pacho ndairohwa nehana because zvinhu zvandandisina mbudzi randakazviita upenyu hwangu. Ndokutanga pandakatanga kuita basa irori.
Paive nemalessons here kubva kushamwari yako achiti kwandinoenda ndichita malessons ainzi chii tinotanga kuziva usati wapinda waidzidziswa kuti chii. Ainyanya kutaura kuti tikasvika usaratidze kubatikana kana kungotsamwa kungoti kwindi ingoita sekuti zvese zviri right, fara wogeza chero usina chekuti chakanyatsoratidzika sengogeza ungova fresh nekungopfeka hembe dzako dzakachena 20 but ndo kutotanga kwatakatanga kuita tichizviita muri pajongwe muri pajongwe vamanotanga saka musi kutanga pajongwe sokutambudzwa kuti atipendi mare tapiwa malessons your first client zvakamira sekuchitanga kuona munhu atanga kuapproach. Mind you, she's coming from a marriage and I believe murume wako ndega murume wawaiziya hausati wanoziya nana John Peter nanani sitakonzwa experience achotengeka usamutaurira pakazoenda angambo dai apa gap year azisa kuchenesa kuti pa gap year paakambunga ndokuziva muri wakazi basi musamuchenesa ataureka saureka ndakuchenesa shamwari yangu aiwa ipapo hapana hangu chandandati ndaita asi ipapo patikazoenda kechi2 munhu akatongosvika but ndainyara even kuti ndinyatsotaura nemunhu ndaitonyara ende wese kakanga kari kamwana kadiki kwandiri saka ndatarisa ndotanga kuimajina kuti zvinondozvifambisa sei pachipfuva pangu ine kakabhente zvazvisingaiti zvakanaka but nepressure yekuti ipapo nengwasiya zvinhu zvinomira mushe kumba nahupfu zvese zvakangotarisana newe gasi muriwo unozongoita zvekuti ndongovhara maziso whatever zvaitika ndowana mari yangu but zvazvakaoma ndobva maenda kunongokurumidza kutikaakasotichika bhente akatosvika ngati munoita mari short time apa ine language yacho zvimwe zvacho ndasanda kuzviziva short time ndochii but nenyaya yekuti ndainzwa vachitaura mari kuti kunochajwa mari yakati $5 $10 $15 $20 ndobva ine ndangoti short time maybe ndizvozvo ndangoti $5 zvikazouya kahandebusero kwakubva tatobuda paya pandakamboita mweya wekuda kutiza apa ine handizive kuti unotanga wapiwa mari handisingazvizive zvesezvo kwakubva tatoenda zveshuwa pane kwakapaka mota dzadzakapaka ikoko kuseri kwemota ikoko pachena ndokunhu kwatakatongoita gemu racho ikoko ndopatapedza aiwa nemuri pamota makabata pamota kudai iwo achifemera ugoti ndozvatakaita ipapo but tatopedza ndopakazoti tatofamba futi indokutya undibvunza kuti ko mari yacho handizivi kuti zvinonyatsofamba sei ndopakazongopapaya mari yedu ndasanda kupa kwakuzopiwa mari iyai ndobva ndatora bva ndatoisa muhumwe ndobva tabva kwakudzokera kwakuine vamwe saka pakazoitawo time pasina angauya pandiri kusvikiro shamwari yangu yakazotenga tichihandei ndobva tabva achiti haucheti uchijaira zvinhu unoita uchigena experience kusvikira wao watozojaira saka ndakuda kusvika paexperience but ipapo how did you feel nekamfana ndakanyara ndakanyara zvakandinyadzisa ndaifila sekuti munhu wese atoona kuti ndo zvinhu zvaitika but performance zvayo zvakamira sei aiwa zvazviri right for a minute wakambofunga here kuti basa chii kana wangofunga kunyara chete ipapo ndainyara akasonga ndiri kunyara baba ndofunga asi kamva ndakaiziva basa kuziva aita zvisiri zvezera rake aiwa aita zvisiri zvezera rake but inini ndainyara because ndandisiri ungone makore mangani
chaita kuti yaite bentin iyo ungone makore makani handisina ndamanje 28 should be ma 28 iyayiradza kuti makore manganano kana kuzi 22 ikoku oh kaindikadiki maybe 19 20 21 but mafambiro akaita ipapo unotanga kukombe kuhouse wangwabva kuchoni chokwadi chenyu ndoti papa zvinamboya mumusoro mangu because ndainyara zvakawanda ndaingofila guilt zvezvekuti but ndiri kuzviitiri dai ndangosiyana nazvo zvinezvi ndokontinya ndorenga but nyaya yekuti unenge usina futi zvekutoiti situation obva ungoti regai ndingoita sei. Alright, tichida kusvika pakuti wati ukazonzi neshamwari yako takunogaina experience gaina experience ava takutaura nemunhu ambasi tabvisa noku anonyara noku abva kumarriage takuda kutaura nyange takagara so takuda kutaura noku one experience noku tudzedhera chero kuti musoro wonyasotanga kuti one experience wakara nanhu angani ende zvazvakamira sei ende wakazvimanaja sei. Musi wandaiti ezvinezvi zvaita zvichiuya mbichana saka dhei rimwe randisingakanganwi hangu idhei rekuti takabuda papari paholiday ndobva tatobuda neshamwari dzangu ipapo hatina amboenda kuJongwe takaenda kwaZiko taenda kwaZiko kuya ndobvatatonomira pfungwa dzekuti marriage zvizhinji zvazvakutongoita zvichibuda ndangoita kuti zvinoda kuda kuchengeta vana vangu ndobva tatosvika takatoita line plus unosimbiswa nevamwe vaunengoenda uchinzwawo nyaya dzavo tonoti yangu inenge itori nani than nyaya yekutorwa nemunhu tine vamwe vanototaura kuti isitakatosiya nemazimba yangu yandakatotenga ndenga nemurume saka unotozokombeya unoti ndaitori paamwene saka zvazvakuita zvichibuda kwakuti taenda kwaZiko kuya takatomira line haipapo vanhu vaita kunge vari kutofuridzirwa kuti endai kuna uyu taitoenda and I remember 3 yevanhu vandakawana takazviitira mumota ipapo vanhu vaita kuuya zveshuwa ndakaona kuti vangasina kuona mwambo here vaipamishokakani ndandisina malaiti ekwaziko amene kurima kakuri malaiti futi anga achingopenyera pauri muziona vachiuya ndobva ndaiti munhu akauya zviyazvi ndototanga ndini kutotanga kutomuromenza nekutomubata nekutoita zvese kusvikira watoona kuti hai zvino achaja takutoita basa ende basa racho ndaasingadi kuwesta time gaga topedza ipapo mari yangu ndaitoti ndisandaenda nemunhu ndakuziva kuti mari ndogara ndapiwa toenda kwaziko mwakatanga nokudya mari aiwa aziva iroro handirikangani zinyora zuva rasingakanganiraurikangani iroro handirikangani saka pa75 apa pane mashort time here kana kuti nemanight aigoni mashoti saka shoti yako waipa waiti gagaga waitarisa nguva dzacho sei waingoona kuti yatopinda zvatopera ndaingomeka sure kuti akasire kuchaja akakasira ungochaja ndotoziva kuti akutoita otopedza patika pane mumwe mukoma pane mumwe wekuti haakasira achaja umwe wayo yakarova kongodust netumapawa avaruda short time iworo bose pane pakati romenzi yangu inini ndaimake sure kuti ndazombotisina kuti romenzi yacho ndiri pibhatani rawaipresa yoro kunyama ane kongodust anokasika chete aite wejongwe mari muhomwe unogona kuti paunenge uchimubata paya unoyamwa kana munyatso yake uchiyamwa uchidai nekarurimi uchipuruzira kunyange iyo nhengo yacho iyo ukabata unogona taunge sekunge uda kuyamwa asi usingaiyamwa ayo haanochaja haanopinda chete zvinoko kune vamwe vaya vekuti achingopinda anobva atorasa urume munomuchajawo here same price kana kuti nguva imwe cheteyo kozi ndinge ndiri pabasa iye ndiye akurumidza ega kurasa urume wake
ndiri pabasa chandiri kudai mari management mari kwanga yatouya pasisina zvatopera alright saka vanonyanyofarirwa kwa kuti vanokurumidza kuti vechingwi vanorova malombo aiwa vanenge inini kusaidi kwangu zvangu vanenge vakanaka because handisi kuita zvinezvi kuti ndee ndichinakirwa but ndiri pakutsvaga mari asi ndoziva zvangu kuti pakutsvaga mari asi pane mumwe musi ndikuuziva kuti unawo musiwo nemunhu wacho unaye musoro waunoti Sokostina hama yangu musiwoyoka zvazvo zvebasa asi ndakanyatsonzwa kuti ndasvitswa pane rimwe ndakambofunga kaenda joni chimbotipa experience zuva racho iroro kuti aparipo munehashamunhe kumbotisa zvemunhe makasangana sechi chakaitika musiwo inini ndingangoti munhu wandakati rimwe zuva munhu akanga akuda kuita permanent kwandiri achida kuita permanent kudaro aigara achiti paaitira mari kana kuti paitira off anofona oda kuswera neni kubva kuseni kusvika radoka ende haadi kuti ubude uende kana kune vamwe vanhu kana vamwe vanhu vanotozokufonera haadi ndichigara pandiri chete saka munhu wokuti oneniwo ndakanda kuita ndichitozvikamuchira zveshuwa riripo zuva rimwe chete iroro ende zuva iroro tatabva mukutukana tatabva mukutukana nyende nyaya dzataitukanana ndedzemafoni waya inini akanzwa ndichifonerwa haadi asi iye aitofonerwawo nevamwe vanhu but shanje kwandiri saka tatatombobva mukutukana tatosara pakotatu yekutongobhlokana zviya zvekuti handichatodingana kukuona apa maitukana muri mese face to face kana takatanga pafoni tazoonana patatoita face to face akaenda kumumwe ini ndindaenda ikoko because anga asina mukadzi rudo rwakaoma muri kutukana uri kupira kuti kombi kuenda ikoko azondiona saka ndatosvika paya pandakaendako akafona kuri kuseni zvikanzi zvakaitika nezuro zve handina kufara nazvo ndokumbira ukwire uye kuno ndakakwira ndobva ndaenda ndakatosvika zveshuwa akarara ndasvika akarara ndobva ndatosvika kapinda magumbezi tigare saka ndakambotanga ndichiramba semunhu andandaanetsana naye kusvika tanyengererana tatoo magumbezi hakuna chimwe chinhu chatakatanga kutaura kunze kwebonde aiwa musi iwoyo handidi kunyiba ndakachovhwa zvokuti ndenga ndakanzwa damba refu aiwa handizvikangani zvakatengera kuromenzere kana kuti yanga iri kata aiwa yange siri kata takanga tichitotaura nyaya tiri mumagumbezi tichitonge kutsurana nekudzorana nekudii tichidzidzisana but paprocess yacho iyoyo ndo patakatozoona gemu rakutotambwa aiwa takaswera ndakatozonda kutotarisa kunze ndakutoona kwatiwo kuma5 ndaenda kumakuseni kuskerera uiona nguva yekumwa mvura ina kuti ina mbowanika nguva yekumwa mvura ina mbowanika because taingo tichingopedza kudzoka futi magumbezi togara musurana mupedzisira totanga futi apa tingati musi uyu akanga achaja here nekuti pamwe ane zvaakanga atora pamwe angaenda kwana sekuru akampa mushonga wamusana kana anga achika mugondoro chii chaiitika musiwo because simba rinombopera pakwatiri varume asi mukutaura kuti makaswerera aiwa ndakaswerera makaita pungo yemuswere zvekuti chero vanhu vakatoona nguva dzandakapinda nenguva dzandakazobuda vakangoti zvakaoma achifamba Sokostina laudzwa nyaya mudenga rechinomu aifamba achienda makona ese achienda kutoilet achifamba maita sei tinoda kunyatsonzwa experience yacho kuti because munhu paanoenda waswerera chinonzi kufamba chii kunyatsoita bonde chairo kunyatsota bonde kuchinjanisa mastaili achinyatsopindudza aiwa ese rikataurega achikuita bonde chairo unoziva wati wapinda mberi grade 0 anokwataurega
Adanyaya munhu. Inanoziva kunonoka kusvika pato pandunoda. Unonokera. Aiwa ndiri kunyeba. Munhu iyeye akarara neni zvekuti ndezvekuti ava baba vaka dai zvaibvira kana kuti marriage yainzi unochinjanisa kwemurume wokutanga wodzoka kuita uyu. Aiwa ndaichinjanisa. Alright, atimboendai kunyaya yekuchinjana pakutaurirana kwamaita kweyo zvoti pane ka-understanding kakaripo. Vamwe vachitaura kuti ndorudo, nokuti rudo runoregerera, rudo long suffering. Sei nyaya yenyu isina kuzodevelopa pakuti iwe unonyanya kugara kuri dai uchigara neni panapa ende pakuti usafonerwa nevamwe zvinozi kuti anga ane kaujealous kake kuti I want you to be mine and mine alone. Sei isina kudevelopa kuti inoita marriage? Ndo pakatondinetsawo ipapo because takati tabva muzuva iroro ndosaka riri zuva rimwe rekuti handiri kakana because izuva randakafara. But after mukufara ndakasangana nekusuwa zvekare because munhu uyu takaonana torangarira chachiri chingani yaiva Friday yatakanga tanetsana. Saturday ndozuva ratikaswera tese. Sunday kubva Sunday yacho hatina kuzombobvira taonana. Ndaiti ndikafona ichaita ndikada kuenda kunomutarisa kumba anenge asiko arongonzi hapo. Ndakazotanga kuita kunzwa nemakuhwa kuti anenge akatama. Ndakutotsvaga nevamwe vanhu vaimuziva vari very close naye. Ndakutotanga kunzwa kuti mukomana hapo, vamwe vari kuti akaenda kumamaini, vamwewo vari kuti hameno haasi kuzikanwa kwaakaenda. Kwatopera I think 1 month ndopaakazombondifonera. Sorry ndikuziva vanhu vari kutaura zvakawanda but ndichadzoka. Uri kupi? Ndobva angoti haiweziva kuti ndiripo chete. Remember mamuri muna May. Kusvika izvezvi. May ugore rakapera kuti 2 years ago. May ugore rineri. Asi munhu wachiri kuti zveshuwa tikapuwa mukana kuti tinatsonoita uyu. Uri kumudira makweshero ake here kana kuti machengetero ake? Kumudira kubva makweshero ake, machengetero ake, zvese zvanga zvakanaka. Ivhimu nemapoto. Kuti vanaiswa papuramatsoga ndikanatsokweshwa dust. Zvese zvazvakanaka asi yezvinochirakanza adzoka mulife mangu zvekuti adzoka futi. Handifunga kuti ndichine trust naye. Munhu wekuti handichamutrasta nekuti pakutotanga musi watakaswera tese angadai akandiudzawo maplans aifunga. Ndikufunga kuzotama, ndikufunga kuenda kwakati sezvaingoita kudhara. Akapaita rudo. Saka zvekuti dai zvakadaro chero mabasa kubasa redu iri handaimboendi. Ndaitoziva kuti zvinondane munhu wangu ari permanent ndopesa naye. Asi saka kutoti pese pawazosangana nevamwe apa hapana atakusvitsa palevel ane here chiro munhu mofu ana mofu awokotaisa manje mofu yemukono aiyera mofu. Alright, arikukurukura nati ndiri kunzwa there's some emotional part kuti munhu angada munhu wake kuti mofu kana muri kutionawo mofu dzokai mugadzirisa asichimofu asichine munotishoresa nai basa munogona rudo munopa munopakura unotonzi baba rudo ofu makadii baba rudo makabirirwa kuno nanoko oretinoku nzoshipawo nhoroondo yako kusangana kwawakaitawo nemunhu wako nepatasvika ikwaino ndikada kuziva kuti mubasa iri tinonzwa nyaya dzakasiyana siyana. Mumwe anouya nezivanga unoti ndakatemwa nedemo ndikadii. Iwe uda kuti mbotudza kuti une here paunoti ndakasangana nematambudziko ekuti basa iri ndakamboti eshe ndafa panapa and experience yacho uchiita basa rako irori? Chokwadi ndakamboti ndashanya kuEpworth kune mamwe mashamwari angu ariko. Taenda kuEpworth kuya ndobva inini ndakechwa nemusoja.
aketwa nemusoja uya akati ari kubhadhara mari yenight pa $20 andipa mari yadambudziko randakaita nderekuti aiti akanga akwira ari pamusoro haachada kudzika aivata neni agovata neni kusvikira apedza hadi kuburuka oramba aripo. Nengo inenge ichiri yakatwasanuka inenge ichiri piki yakanga uchinzwa kuti heye yanga ichiri piki kudaro but munhu unoitoka uchisuduruka ndombofemawo but airamba ari pamusoro kusvikira kwakachena kwachena kwacho haasi kuda futi kubva ari kuti ndoda kuti mari yangu inyatsopira kudanga kushandisa chibasa ndinyatsoziva kubva kuma9 kusvikira kuseni kwakachena kwakwa kumaraundi 8-9-40 mashamwari angu ndopa akati uyu munhu asirara kusvika nguva dzino chii saka pane kona yavaiziva pairadzori paida kuiswa windo but papakaiswa chicardbox saka taiti mumwe akaita problem nekuti toziva kuti tinonodongora nepakati toona kuti zvii zvekutora nzvimbo ndokubva vadongorera vasikana vatoona hatichatogoni kana kutaura bcause ndanda kufemera kure kure ndakuti tazonge munhu akutofenda ndopa vakapaza pamudhuri paipai ndobva mumwe apinda achibva avhura dhoo kwakuzoti ndoda kuedza kutaura kuti haasi kuda kuburuka kubva usiku hwese avangangori mumba arimo ari pamusoro futi pakazoitawo vamwe amai vakatongouya ipapo vakabata badza vakati vana mabasa ravari kuita vari kutotsvagawo mari indau ine utsinye kurumidza kubva nhasi tinokutema zvino vanhu uku kuairport vakanaka kuti vane chirwirako aya vakandibatsira ndokuzokatanura pamusoro pangu unosara kuzasi kwese kuchirwadza uku uchinzwa kuti ndakuwara kubva na9 tingati futi ende pasina vanhu vakaizobatsira ivavo airamba aripo. Tingati pane zvinhu zvandinoanzwisa tingati anga adya mapiritsi here uyewo anga aine mukweshwa muzvambarara wacho here kana kuti muzvambarara ive nawo asi zvekuzoti kuti pamwe pane zvaanga adya zvinogona kudaro zvavisiri normal zvavisiri normal. Saka wakazoponeswa neshamwari neshamwari akanga achibudisa urume panguva yairamba ari pamusoro iyo urume waipedza urume wacho wachipedza achitangidza waipedza nekuneta urume hauna kubuda kana chairamba achingomupa shungu pamwe pacho waibuda pamwe pacho hapana chandaionei because munhu aingoramba ari pamusoro. Maprotector maishandisa here makondomu akaramba apa $20 riski unoiona too risky saka kana kutoti ndakutoona sekuti mubasa mawo futi anongosangana nevamwewo vari kuita zvekubata-bata mishonga chaiyo munhu achitoita zvemushonga newe hamuna kusangana kunzi kweuyo wokurara pungwe ari pamusoro. aiwa iwewo handisati ndakasangana neiweyo pungwe neumwe wekuti vemota vari dangerous futi pakuti anokutora nemota uti handi mubuda muende saka tiri pakubuda tichifamba tichienda kwataenda akanomisa mota paside peroad zvikanzi uya handi nditeere pane pandoda unokuratidza tichifamba tichienda nekarodi kaya taburuka mota but waiona kuti kwakaita kukasango hana yangu yakangotanga kurova pandati alright baby ndokuteera mira pandanyebera kutanga kusunga chitambo dzebhutsu pandakada kunoita kunge ndokumhanya ndichienda kwaari ndokubva ndanodududza nchidzoka kumashure ndakamhanya kwakutotanga kunzwa miridzo ichi tsveiwa musango mune ndamhanya ndasvika paive nemota iya ndakushira ndomhanyira ukwere kana kuti ndomhanyira rimwe saidiri ndopakangoita mota yaibvawo nedirection yekwatatamba napo pandatomisa mota iya pandapinda kandokumbira mundibvise panapa kurumidzai pandavatsanangurira nyaya yange yaiti zvikanza hamusi kukuziva kunoku hamusi kukuziva uchibva pajongwe pane rodhi yavanoshandisa inoenda nekuna airport road kuita sekuti takunobuda saidi kunana airport kuitangova kuna airport masango iko
ndokuzopona kwandakaita nemotende yakabva yanondisiya kumba handina kuzomboda kudzoka pabasa. Iya iti kunokuwaiti hamukuziye kunotyisa nekuti vasikana vakawanda vanouya vanorobwa vanodhambuka kunoku. Saka vakangokuperekedzai zvavo good samaritan. Aiwa vakandiperekedza kana kuzoti ndipona vana vakatongondiperekedza ukati maifa ungadai vatofai kuchena makanaka mukomasilai aiwa varipo asi uzipozoitawo futi vamwe vasina kunaka vekuti vamwe vatokuona uri even uri padambudziko ada kutokunyudza yawana watombonyura anobva kutsikirira basi. Aiwa tinongovatendawo mukoma kana vari kutionawo vakaita zvinhu zvakanaka nekuti munhu angatorivaona yacho. Alright, saka kozvekumbotambonzwa nyedzi kunzi unogona kutoronzi usiku hwese rova madrugs ita zvakati wambosangana nazvo izvozvo ndinozvinzwa kune vamwe asi inini hangu handisati ndasangana nazvo. Zvimwe zvandingatomboti ndakasangana nazvo ndezvekuti unoti washanda mari yako wasangana nevanhu vako pavanhu ivavo unoita munyama wokwana vamwe anenge ari matsotsi wapedza kurara navo vakupa mari iyaya vobva vakuteera futi vakuda mari iwe ukamunyima mumwe anotokukuvadza saidi anokurova kana kutokucheka nebanga chaivo wotorerwa mari iyaya apa iwe warara apa iwe mari uri kuida. Ndiri dzimwe njodzi dzatosangana nadzo idzodzo. Pakuchengeta vana uchiri kuvachengeta vega here kuti baba vachiri kungotumira mari nekuna amai kuti imbonoonai kuti vana vangu vari kubva patabva ndochengeta ndega. No communication. Hapana. Saka varume unotoonawo sei? Ndiani? Iwewo varume unotoonawo sei nenyaya yekukusiyira ilot ine mutupo wedu nesenemu yedu pamabirth certificate? Ipapo utsinye hunenge huchiitika ipapo. Varume kune vamwe vane utsinye zveshuwa vekuti havana mwoyo wokubereka, mweya wetsitsi kana rudo wekungofunga kuti vana vangu vokura vachitambudzika inini baba ndiripo. Pamusoro pazvo mwana akakura uri kuda pfuma. Apa zvitupa mabhethi zvinhu zvandiona zvinotambudza vana vakawanda even kuzvikoro. Mwana ari kunyora grade 7 haana kana birth certificate. Ona mwana ari kuchema ari kutambura. Saka utsinye nekushungurudza vana kunoitika kuchibva kunana baba ikoko. Zvekuti kana vana baba vese vakateerera vachindinzwa kunyange vakanzi vaseparata nevakadzi vavo ngavasara sevana vavo kunyanya vachengetawo kutora mabhepi pane zvinorema vachibatsirana nevana vavo. Asi ndokama futi maclients enyu ndo vanokusiyai nelod ndo futi maclients. Saka munozovaona sei vana ava isusu varume magona machisusu isusu ndingazviite munhu mutsvene havazive zvavanoda varume. Taura toda zvinhu ka titaure zvatiri. Ndikati makafanana nepwere. Taurawo vakafanana nevana vadiki asi rumwe rutivi futi vakafanana nemhuka. Taura kwese kusvika kapawodipa rumwe rutivi vakafanana nemhuka nekuti mhuka haisumbi. Pairi kuona kuti apa hapaiti iyo inoramba ichingouya ipapo. Kochizoita futi pamwe pekuti havana mwoyo, vanhu vai vasina mwoyo. Ndinotonyatsoshira ndingavapatsanure sei zvokuti varume wakaoma. Ndandaenda kuna Sokostina iwe uchaitawo amwene wako vaivaona zvavaita. Uri papi iwe wakadzidza chikoro ichi kachipaundo chauchaitawo iwe? Aiwa inini mwana wangu akanzi aroora. Chekutanga kana munhu aroora akura ngaaite musha wake nemukadzi wake. Kana vachigara pandiri ngavasuduruke. Kana vachinotanga kugara muchikebheni ngavagare imomo vatangire ipapo. Kwandiri zviri nani yochiti mama hatina sauti ndowana kukubatsira iwo. Ukashanda mari yako haikona kutumira inini. Ita zvinhu zvako nemhuri yako. Kana mazofunga kuti iyi ndiya mama yatiri kunovapa muri pamwe chete mosimuka kamoya nemari yenu.
Sokostina sero nemvuzo. Dzidziso. Ndakata kuti usaivaramba vachiri ndotitaura. Ndaona kuti angava Ngaende gotipa pauri. gotipa. Ayo apa ndapanzwa. Tiri papo pana namweni papo. Inini pano pawati inini ndinogona kuti dai mwana uyu usandipe mari. Ndezvipi zvezvimwe zvaunoona kuti saka tichiramba chikuita amweni nemuroro avaonani. Ndezvipi zvezvimwe zvinhu zvacho zvinogona kugadzirisika tauda kutogadzira chitoenda kumberi. Zvimwe zvinogadzirika. Pane nyaya yekuti kugara vanhu vari pamwe chete. Iyoyo murume kana aroora ngaasuduruke pane vabereki. Otsvaga kwake ega kwekunogara nemukadzi wake nemhuri yake. Chechipiri, murume ngaasaite kurongerwa zvinhu nevabereki. Kuita kurongerwa kuti kubva bhurugwa remukati mukadzi wako ndichati ini ndaitengerwa kubva pamapedzi. Ende handidi kunye Tiri pachirongwa Bishu Lifestyle patinokurukura zvinowanikwa muupenyu. In this program we continue to give women voices and we give them an opportunity to speak out their mind, things that they have experienced in life. Some of the things they have experienced, they are very emotional, and sometimes a problem shared is a problem solved. Kune zvinhu zvakawanda zviri mukati mevanhu zvavari kutadza kuburitsa nekuti vamwe vanoshayirwa kutaura naye nekuti panguva zhinji vanenge vakatsimbirirwa kubva kumurume, hama dzomurume, hama dzekwawakarerwa. Zvese izvozvo unoramba uona you continue to bottom. I don't know zvinorwadza. And toda kutonga zvikuru sei nekuwana mukana wokuchema. Kuchema kwakanaka, kuna vanhu vanochema vafirwa, kuna vanhu vanochema vachifara, kuna vanhu vanochema vachiburitsa shungu dzinenge dziri mukati mavo. Tinofara kuti takupa mukana wokuti ugone kuburitsa zviri mukati mako nokuti zvinobatsira kuti urelease. Kana kuenda kucounseling chaiko munhu anotopiwa mukana wekuti aburitse. Tichienda kumberi tisingade kudzokera zvakare tichidzimbira marume ezvawakasangana nazvo, tingade kuziva kuti remangwana uri kurironga sei. Ungari uchiri munhu here kudzokera mumba, kana kuti une dzimwe pfungwa dzekuti pane zvinhu zvauda kutanga kuti usiye basa iri, kana kuti zvakanaka zvakadaro kuti urambe uchembere uri mubasa iroro. Taura neni. Kana tiri kunzwa kuda kutaura zvaiitika namwene, feel free, taura nesu tinzwe, ndopatinotodzidza ipapo nekuti Sokostina ndaamwene vemangwana, nakundai vanorekodha chirongwa ichi vari kurodza chirongwa ichi ndana amai vemangwana, vamwewo varakateerera chirongwa ichi ndana amai vanozove ana amwene mangwana. Zvimwe zvinhu zvavanoita zvinoita kuti varwadzise varoora, ivo vari varoorawo futi kwavanenge vari. Kana wakasununguka tinogona kupfuurira mberi nekutaura, asi kana usisakwanise tinogona kugumbira chirongwa chedu panapa. Vamweni vangu vakandiitira utsinye. Taura ndikuputsa musha wangu nekuti dai izvezvi ndaipa musha wangu ndisingabeiti kana basai. Zvekuti zvinhu zvine njodzi unenge uchitongorisika upenyu hwako. Avaitenga mapedzi apa, vaitosvika pakuti ivo haukwenzana kuzvitengerawo mapedzi. Vakakwana vakapinda mara wasingadi kutenga wochiita sei? Hapana, tongotsvaga madhende woshandisa. Ukawana anokuda noku ungade kudzokera mumba zvekare kana kuti unefiya? Kwete, ndoda hangu kubatsirwa kuti ndiwane kana zvekuita muupenyu, kana kutengesa mabhero, nekuti kutengesa ndogona kutengesa. Wakambozviedza here kuti umbotirai kutengesawo mabhero? Wakafeira pa chii chakazoita kuti bhizinesi iro rasara mberi richienda kumberi? Ndaiti vanhu pavanovhura mabhero paya ndoenda ndonotora kana hembe 10 nokuti mari yakawanda ndiye ndisina.
ndatora kana hembe 10 ndotengesa. Paunotengesa pamwe mwana anobva uya achiti mama chikwereti chekuchikoro chiri kudiwa, oburitsa mari iya yakawanda kuti uchigona unohodha futi. Zvine zvakurema. Aiwa tinotenda. Kana paine zvimwe zvatinoda kukurukura kumberi uku toda kukupa time yekuti tikumire panapa tichitaura tichienda kumberi uku kana Mwari atitendera kuti tinge tichitaura. Asi tinotenda vana vakura zvakadini. Ndina ari form 3 nari form 1. Vese vari kuenda kuchikoro. Ndiwo wega uri kumira navo. Pakaona munhu anenge ari kuchikoro anotaura kuti nazve business handikwanisa kuita, asi ndoda kukubatsira kuti vana vaende kuchikoro wakasununguka here kuita zviro zvakadaro. Hongu. Handiti. I know kuti zvinodzimba. Chii chinoita kuti usadzokere mumarriage tichipedza chirongwa? Ndakanyanya kurwadziwa nemba yangu nekuti murume wangu tikadanana tiri kuchikoro. Kusvikira ndakapedza chikoro tiri vanhu tainzwanana. But paakangonditora kuuya pamba, zvinhu zvese zvakangotanga kuchinja. Chiri chataurwa namama ndochaiteerera. Akaroora here kwaari? Hana. Pana panomboti ndoda kuzoonawo vanhu. Akagomesera kudhara. Mashoko ako ekupedzisira kune vanhu vari mudzimba kuti vadzichengete. Kune vakadzi vari mumba umu vari kutochivawo basa ramuri kuita rekuenda patouchline sema-sex workers kudai. Zvipi zvimwe zvaunode kuvadzidzisa kana kuvakoka kuti uyai tishande pamwe chete? Kune vari mudzimba ndoda kungovadzidzisa kuti vasachive basa iri nekuti harina kumbonaka. Ibasa rine njodzi, unenge uchingoriska upenyu hwako kuzvipira kufa kana kurarama, nekuti unosangana kana nekuurayiwa kana nezvirwere zvaunozototadza futi kuzvirapisa nemari yaunenge uchiwana iyoyo. Saka kune vari mudzimba ngavabatisise dzimba dzavo kana wakatogara hako zvakanaka. Vangadzichengetedze sei? Nekuti vamwe vanodzipunza vega pamwe neunzenza kuti nokuti murume inzenza. Kwete nekungoitirawo varume vavo zvavanoda nekuda mhuri dzavo. Tinoti tiripo pakuvaka mazambuko. Nofunga vanhu vazvinzwa kuti ane chipo chekutengesa. Achida kuti vana vake vaende kuchikoro. Haasi kukurudzirawo zvekare kuti madzimai auye kuzovajoina kutouchline. Ari kutoti hazvisi zvinhu zvokuti mupinde mazviro. Tiri kupinda kwete nekuda, asi nekuda kwecircumstances, especially nyaya yekuti vana vakaitwa abandon nevanhu vechirume ndo vavari kushingirira kuti vachengete Sokostina. All right. For a minute that was emotional. Tinongoshuvirawo zvakanaka kuna Nuku, because if you listen to your story papa atanga kutaura, you would see kuti akanga abva kumba chiti ndichanoponerawo kumunhu wangu apa vanhu vangu vachidanana, asiwo vamwenewo hatizivi kuti mweya upi. So we just hope and pray kune maviewers edu havanzotirasisa zvedu vari kuonawo. We really want kuti Nuku akwanisewo kuona upenyu hwakanaka, because you can tell even from the way she was even struggling to narrate basa racho rutomuremera kana kuritaura what more kuriita. So we just hope and pray kuti pane vari kuonawo, then wovana namwenowo. I think kana uri wamwene uri kuitawo zviri kuitwa izvi, uona kuti zvauri kuita iwewo zvine ma-repercussions, nekuti muroora nhasi anenge angori nebundo kuti murume wangu ndaimuda, asi iwewe vamwene ndimi nenge musingarisika. Totoona mwene vanenge varipo vachitoona kana une mwanasikana achanoitwawo kuroora vamwene ungazoda here kuti mwana wako atreatwe nenzira yauri kutreata wako muroora
ari mukadzi wemwana wavo panoda kudzidzwa saka pachirongwa chinechi haumboshaya chekudzidza patinenge tichitaura. Unenge wakuzonetsa maprofita ako wakungofamba nemwana wako asi unenge wakadzitanga nyaya dzako wega. Saka sekutaura kwatanga ndichita pekutanga chirongwa ichi chine zvakawanda zvino zvaunogona kudzidza uye zvakare to give them voices. Maybe Noku just wanted this platform to release that pain she was bottling up kuti adurure. Saka ukatiwo hauna chawadzidza hatina zvatichingakuitewo. Saka thank you so much. Yes, exactly. Vasina kupinda muchirongwa ichocho chokuti unenge wakutengesa mwiri uchitengesa bonde. Kana muriko makarera vana venyu vakakura vakabuda muzvikoro zvakanaka mukavatisa kana kuti kuuniversity kana kuti vakazoita makosi avo iye zvinezvi vane upenyu hwavo musina kumbopinda mubasa iroro. We want those testimonies kuti muye muchitaurira kuti makasiyana sei nevarume makasangana nematambudziko api pakurera vana asi makatsungirira musina kutora sarudzo yekuti muende kunotengesa bonde kubhawa kana kuti mumastreets. Uyai kuno panhamba dziri pascreen tinoda kunge tichitaura nemi kustudio yedu kunoku. Iye zvinezvi chasara ndechekuti tionekere kunda ichitate akatibatirawo makamera ari kurekodha nekuedita chirongwa chinechi. Inini naSokostina tinoti bhabai kuna Noku tinoti amwene vako varegerere nekuti bhaibheri rinotaura kuti Jesu chaiye akaregerera vanhu mazuva ekusaziva. Nhasi uno tiri kuvashandisa semuenzaniso nekuda kweutsinye hwavaiita. Chirungu choti a naughty boy next door is not useless for you, used as an example. Tiri kuvashandisa semuenzaniso kuti musaite samwene vaNoku mukurarama kwamuri kuita. Sokostina. Alright, thank you so much Mukoma. Regedza ndingoti musakangane kulike, kufollowa nekusubscribe. Until we meet next time, chisara zvakanaka ndini wenyu Sokostina nesimbi yebasa ndinotenda. Bye bye.